Zita ndiani? Maria Chukuse. Maria Chi? Chukuse. Chukuse. Anditi, mune makore mangane kuzvarwa? Makore ndomazive. Amazive? Anditi, makarorwa rini? Ndomboziva. Kumwana ane makore mangane? Ane gore nemwedzi. Kumurumwenya ane makore mangane? Mamanga ndiziva. Varipi izvezvi? Vakune irira. Ndokudii? Basa. Kumba. Oh, kumba. Saka muri kugara sei na baba? Kugara musi. Chakaita kuti imi mukurumidze kuroorwa hachi. Motsanangura henyu. Inya kundani sina baba namai. Saka pangani sina baba namai ndakangotorwa ndakaroorwa dambudziko rangu ndokuti ripere. Saka ndakaroorwa ndiri mudiki. Dambudziko ripi ramaida kuti ripere? Dancing, nothing got into a sip, walk, not trying to change it. Saka Choku Jang, Gasping and Passage of Kwana, Ras of Faker, nothing at Saka Mwana Kupi is a cuckoo, rather, Missa, Imimi, Nababa, Nemwana. Ah, Tungo to Panangam, Jogari, Cho, to Epan on the Central, and then one so one all sipo. Angosao is Ozongo Garam. Mosgay is no Kanaga Gara. Angabasi now, but Magasangana Kupi Nemurumoy. Sangam Sang Sango Kupi. Ngo ngo kuti pamakatanga kuonana kuti tamaonana nemurume kuti uyu ndamuda uyu makaonana kupi iya akatofamba akatoya kumadoma ngo kumasoka ndipo akandiona ndiriko imi magara mai muziva here kana makatanga kungomonera ipapo aiwana angotanga kumuzivira ipapo anditi ndokunda ndakatanga kumuziva ko kurowa munomborowa here kumba uko nezvimwe aiwa kurowa zvangu handisi Mura ndirikuita. Ah, tanga ine zita. Tapio. Tapio ane. Munga. Munga. Une makore mangani? Makore ndomumasi. Makarorwa rini? Totomboziya gore ndakarorwa. Murumwenyu mukazoita ari makore mangani? Kana tomboziya. Ku vana munonga? Vana ne tu. Vana makore mangani? Mwacho vane mwacha ne 8. Chinoita kuti musaziva makore kura kuti kana chitupa hamuna ko chitupa hamuna here chitupa ndandiri nacho asi chakatsva chatsvera mumba chakanyorwa makore mangani makore acho zvinongoitikawo vakuru kana anga asingazive makore emwana kuti mwana ane makore akati saka iwo anga ati 86 but asi ndiyo yangu matime amunaenda kuchikoro kana muchibvunza ana baba nana mai vaiti chikonzero chekusakuendesa kuchikoro chii chikoro chiri kure here vaiti havana mari here chikonzero zvavakakupainde zvipi kudhara kwacho kwaiita kuti mwana akaenda kuchikoro aikwaiendawo kuti munhu anzi anditengera mwana mabhuku nezvipfeko kudhara kwakusina hembe mwana aingogona kungosonerewawo kana kademe so baba akawanawo katrausi damburawo mwana mupfekedze saka tai takaendawo kuchikoro One way I younger figures when I got and got sick. Tony Adoma, Onea Doma, Fumba Snap, and the sure as Nagana to pick. Tango Fumba and go to our getting with our shunga to one second of Chikoro Batti. Anagana was way in the Chikoro watch. The Tota Konamagandi we saw the end of Chikoro. Imima Kunakamu consumption to the Tangeros of Pigabras, Uduama Buku, my bureaus. Sagania, Kunaman consumption. Saga, Strainan, Zangi to say in the gall, the Chikoro Baba or Shaika. Now my ways. But I'm going to start out and I'm just the one and just the two ways. I have another one so good at school. But I'm going to go out. Saga, I'm going to go on the guitar. Okay, you know what I say? One to a mirror. When you want to go on a yam, a pan, could you go out? Yes, and the Pandaka Sungona, no Kumana, and the guitar again with us. Drove it. Go end. Saga, Chris kugara baba nama mati mune vana vairi mwana 8 years mwana chii mwachane 3 years mukuru uyu
Imam rakaenda kuchikoro. Mukuru arikuenda kuchikoro. Kuru acharo arikuenda. Handiti. Ma program amuri kuita yezvinezvi ndeapi anoita kuti mumba. Hapana amuri kuita. Tangu gara ukumba. Samugurarama sei. Kumutongorarama takada kuti tirimewo mhuka dzauya dzichijira patinenge tarima pacho. Saka nguva ino tiwezvo kuti kutongotambura hapana kana zvokuita. Takada kuti tidzikewo kuti mambaira tacho mhuka dzauya dzita sei. Wakada kuti udzingidze munhu wauya utsika vanhu nzou nenzou. Saka manje dambudziko racho kurarama kwacho kushupa. Kwedu kwatiri uko unonzi madoma unairira sango. Saka tongoraramawo zvongoshupikira shupikira ngoti hapana kana zvokuita. Chakauyawo chirongwa chekuhora ichi ndoti chitajawo ichi. Chokuhora chi? Chirongwa chinouya chokunyoresa ichi chekuti vanhu vararame. Okay. Chatotokwanisawo kuti tararamawo. Saka pasina icho chirongwa chekupiwa zvekudya ichi. Rubatsiro rwamungade kana kubva kuhurumende kana kune mamwe masangano anouya kunokwaya kuti muwane chouviri ndeapi. Tinge tichingochemawo kuti dai kwauyawo kana chirongwawo chatongokwanisawo kana tomboitawo kaprojectiwo kwedu. Kuti tikwanisawo kuzvibatsirawo sotegani. Pamwe ndichitoona fanika zvinenge zviri nani. Imimi ndimunogara kunoku. Project yamunoona ingakubatsirei yamuda kutanga ndeyekuti chikuitira kuti vada kubatsira ava vaone kuti vangazvikwanise here. Project inenge iriwo yekupfuwawo mbudzi nekumwewo yekuti wakawanawo kamari unokwanisa kutengawo tinhu tinenge tiri nani tichitombotengesa-tengesawo. Tichitombokwanisawo kuwanawo kamari. Kuti kaneraramisawo pamba zvikawabudirirawo so tinenge tichingochema chete dambudziko racho rihombe nandomuri munotsanangura kuti mati baba havashandi mahamushandi sezora nhasi mangwanani madyii masikati madyii manheru muchadira izvezvi sofa kumba kune bhagidhi ndiririko tangomukawo kuseni ndibva tangobikawo porridge remauri vanongosirawo vana sina baba ndibva tangodyawo ndibva tatopindawo murodhi chiuya kuno musanga porridge remauri komauro muchadira tongoitawo futi seizvozvo dzimwenguva togona ngosverera chiti tibhajeti chi kabhagidhi kako kuitira kuti nguva ite sei fambe kusvikawo paanenge anzwawo kuti pane maricho kukwanisawo kuendawo ipapo kunoshanda kukwanisawo kuwanawo kana kamari kokuti atengerewo chi mhuri zvingodaro zita ndiani tinei vanzva imi mune makore mangwana 20 ko mwana ane mwedzi mingani ane 11 ndiyo kutanga baba varivi varikumba imimi kunoku muri kuraramawo sei anyasitori sei sinungukai kuitira kuti vada kubatsira vauzive kuti vanobatsira zvakaita sei nhasi pamauya kunoku madya chii pamamuka muchizoya kuno kurongwa uri kuno kumadyei makusena akatamuka akataya kunoku ngojani ndini porridge chii porridge ripi porridge remau ndinotadya kutamuka kutaya ko mwana adyei hapana chaadya nguva yamwamukaka chi imimi rubatsiro rwamuri kuda nderwei ndinongoda kubatsirwawo ndini chikafu chemwana ndini nesipo ndini ndini zvokupfeka mwana pamakabva musati maroorwa maigara nani aigara namai baba ndoanoshanda samai wachachembera saka vanogara nani izvozvo mai kuchikoro makaenda makasvika chii makasvika papi saka rubatsiro rwamuri kuda imimi ndirwei kunoku chamunongafungidza kuti mataura kuti muda zvekudya nezvipfeko zvemwana but project yamunongafungidziri imi kuti mungabatsirwa nayo iyi inogona kuti imi nemurume wenyu mubatsirikane ndeipi
Okay.